Mhuri yeZimbabwe ndaine news update yemhondi yekugurwa yadai kunetsa isati yabatwa ikutsvagwa nemauto emunyika yedu yeZimbabwe iri kunzi iri kusiya yabata vakadzi nevasikana chibharo pamwe chete nekuuraya zvichiteera kusungwa kweimwe mhondi Animal Zvitsva uyo kuuraya vanhu 5. Chikutambirai pano paMagwa TV hamuchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiriri. Saka neri first time yako ndokurudzirwa kuti subscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe news updates akupisa ndomunhu anotanga maona. Ngadzoke munhau dzedu zvise. Chinhu wacho anenge ari kuchinja kuti ashumba kana shiri bvonzi nhanhu dzaari kurova dzacho ari kurova 4 meters. Asi munhu ari nomari esvikiro re vanhu vacho vari kuraya vachikadzi ari kubva arepa nyangwa ka6 months kaya kakarepwa akarepa anosiya akuradzika akakukwidibira pasi otokuita kunge uri muguva chaimo musoro otarisa kumabvirizuva makumbo osiya munhu wese waari kuraya anosiya muradzika akatarisa pasi okurepa wedha wakaita sei okurepa akaipa kana mwana weyo kwamatema weyo akasiya akanga ari vhijini akabva aita kuborwa nechimuti chako ndobva arara naye but pari kunhongwa manje timu riri kumupa chikafu nechichichi rimwe rakatorwa nezuro kwatsenge kumondoro kusasuku ndozvinokuna kunyanuku hayo vari kusenzwa kumwana vari kusenza hatesi tanguva masivhireni hapasina uniform nezuro vakamhanyiswa muhuro yamwari womushuwa vakamhanyiswa but hanzi akangodhisapeya anongodhisapeya kunge shiri pamberi apo spidi yacho mukamuti kwei panapa pamudhindo apa within 5 minutes munomunzwa kuti atoka magwenyo netsoka anofamba hayi akaipa kuti atakamuita wele bcause paanenge asvika tsvaga chikafu pashopa like pedu paakanoka apa ma4 neam tsoka yake yakayambuka pabridge pane mavara apa saizi yetsoka yacho kana 16 size ameti ane tsoka size ane bhutsu size 16 chaiyo pama pacho anombotsika nezvigunwe so kuita kunge shumba kunge hameno unoshiya kuti chirudzi kandi anogona kupfeka bhutsu 1 inodhinda zvidhindo kumberi chete naipata rakabvaruka so hayo network yakane network ane vanga vachimupa network yetelesoro achimisira airtime because vakamusecha hayo machinda acho aripo intelligence dzese dziri vakumaneswa aripo vaona timu remasoja rataito director tiri kuenda pahuroma rimodai herikopita ichangobva kusumuka apa yange yamhara tavaripoteka saka manheru takazofonerwa kusvikanzi ari pasambiringa pamondoro apa apinda muzumba remhondoro ndokwatazonorara iko kuti akadzoka masoja akarara kunoko vamwe akaenda kuberis aona kuti kunoko kwapisa kumhiri kwesoko ndobva ayambuka mutsviti abva ati kuroyal bucks saka chinhuwe yange yakamaundoni kusaidi mangura area yese nesomana muzambia rafungora yakamaunda kumhiri but pakutomboitwa zvechibhoyi because haasi munhu wokuti unomubata nokumhanya kana kupfuura unopfuura mhepo kana kumhanyisa apa vari kumhanyisa mhepo apa anochinja mene mushonga wekumozambique kana mushonga yekupi nembuya yacho yakabatwa mbuya yacho iri mumapurisa umu mbuya yacho iri kumapurisa izvozvo chenso apapo ndepedu apa pa10 of berries ndopa prasbed pamutizi apa tine shopi iri papapo ndopatiri kutokemba nemasoja ndopacentral point yekuti vanodispatcha vakananga vamwe vari kuberries vamwe vanogona kurura vakadai so nebergina road vakananga vachiwanza marara kana vamagaya kudai so totori nawo tambo yapamudhindo kuzovatengera doro apa havaneta varume havasarenda nhasi tambo vatomboita zvechimhondoro vane mhondoro imwe dzavangana nyamuseve nanani vanga varipo ipapa mhondoro dzava dziri kusaidi vachitobatsirwa nezvemweyo mhondoro because ndakaudza kuti nyika yanafanaka inei kana iri mwana wache uyoyo ndewafanaka ofuti wache zvitsaiwa ndivo vanatsenga ndivo vananyagushe ndivo vana nyamaka ndivo vanani ndivo vari zveguru vacheyo saka pane zvavakakanganisirana muzvemhondoro izvi but yamhora ivhozi yabata ropa asi mishonga yavo harumwe munhu upenyu hwakanzi wanga uri hwomusango akaperera grade 4 muchinda but vanomuziva vaimuziva nokumhanya vanzi anofamba
izvo ndezvane zuro izvi mapikicha ane zuro na10 o'clock makuseni ya no haiwa totori muoperation nesu toda tomupedzera totovaudza chibhoyi kuti chinofamba sei. Ndokumbura mundudze zvamunofunga mucomment section kuti hurumende yedu yeZimbabwe pamwe chete nemauto vangaite sei kuti vabate mhondi idzi.